Ini ndakaona pfuma dzese dzinotaurwa nana baba. Penyi yazoya sei mimi mukadzi kuti utaura pfuma yakawanda so kuti kuda mukono wangu masungiro rusambo rwangu rwakadai. Avakuwangi vakati munondifonera zvinenge zvaitika ikoko because wakatonditi ndimhangari nokuti mwana haasi kugara zvakanaka. Havana baba munini? Bamweni wake pandikambovafonera vakati ndafambira mahara munondifonera kana zvairi. Mimi ndinogara nemwana. Mwana ndini ndikamuchengeta kubva ne9 months kusvika akure kusvika nanhasi. Vazotorwa nowe? Ndivavazotorwa nevo. Saka kuroti ana baba vake vese avamo? Alright. Tinenge tichida kuti tidaro nokuti pane zvimwe baba vacho ndechide kupurisa. Alright. Haizinyaya. Ndoda kubasa. Alright. Saka imi kutoti muri pasi pemurume wenyu ndiakutumai basa. Vakandiudza kuti tezva mune maita munondifonera. Alright. Haizinyaya. Andiremberi. Right, tipei zvakazara. Mukosha wenyu here, akakorora here, mwana wenyu akakupai pfuma here, zvichiendana nopfuma yamataura kuti tienderane. Handina kana chandikapiwe kana dhola. Ane mwana? Ane nhumbi ine 7 months mwedzi watotopinda ndochi 8. Iwe shamani? Ambuya unowaziva? Ndowaziva chirembo. Ndiani? Ambuya. Mukadzi ari kupi? Mukadzi ari kupi? Ari kugara kwaMweya. Auya here panapa? Ngauye panapa. Mukadzi wamurimo? Yatona? Ane makore mangani mwana wenyu? Ane 18 years. Izvezvi? Akasvitsa 18 rini? Ngasvitsa musi wa 20 September. Vakaroorana gore irori. Mwedzi? Nhumbi ine mwedzi mingani? Iwe shamani gara? Basa vamai zvaurikuita? Nhumbi ine mwedzi mingani? Nhumbi ine 7 months. Oda, pane kwatikuta. Nhumbi kunzi ine 7 months chakamira. Nhumbi yako ine mwedzi mingani? Ine 7. Asi iri kukufizura uri right? Uri right here? Une makore mangani? Ndine 18 years ndosvitsa 19 muna September. Uri kusvitsa 19 muna September. Wapa dzese dzawarohwa nomurume uyu idzi dziri right 18 ngedzi? Okay, fine. Saka you're comfortable. Right. Uyu ndiani wako? Muri mese? Taurisa hako musikana. Pari zvino ndiri kumba kwedu. Wakaenda kumaternity here kana kuti chii? Handisi kumaternity. Ugasa namushi? Chipepa unoona kuti utongo wakasungika nawo. Iwe mukadzi uyu akabva sei kumba kwako? Mukadzi wangu tandine urongwa hwekuti tinobvisa mari kumba kwanambo wavo 3 kaenda naka 33 zuva racho ratoti ndopari kwatifana ndo kumba kwavo ndozuva rakafonwa naamai vambuya vangu kuti uya kumba akabva waenda kumba kwavo. Saka mukadzi wakatorora rini? Tamatora muna February. Wakatora muna February? Saka paungoita urongwa hwekuti ubvisa mari mwedzi upi? Last month kozi ndakadaita kudare kuti ndikwanise kubvisa mari iyo kudare ndokwa ndakataura kuti ndobvisa mwedzi wakerera. Makatizirana? Tikatizira. Saka mari yacho yongo inobvisa iri kudo? Yakatakurwa nomukadzi. Yakaenda naye? Yakaenda naye. Ayo. Imwe yacho? Imwe yacho yakasarira. Iyo yakasara yacho ndo yavari kuti vari kuda? Pamusoro. Pfuma yavo wainzwa here kudiwa? Pfuma ndainzwa. Wainzwa ka? Papfuma yavo ndo pane mari iyoyo yauri kutaura nezvayo ndo pfuma yacho iri kudiwa natezvo. Nokuti ava vati vari kuda pfuma yavo zvisungirwa zvavo zvese handiti ka hamusati marambana mukadzi ndewani? Ndewavo. Mukadzi akazvitakura kwako? Saka anoda kuti kana aenda kumaternity chaizvozvi unoita sei? Unosungira. Wazinzwa? Pamusoro. Urongwa hwese huripo but
nyaya iri kuitika ndeyekuti mari yacho yakatakura ndakagoedza kuti mari ikweyo akatakura $400 imwe akatakura Is this about $400? I think I should know what handiti ndezvemurudo takabaichengeta sei izvazvizvi uye hapana kuti ndizinopupura kuti mari makaita sei plus chazvinongoreva futi ndechekuti pfuma iyoyo mari yakaenda nemukadzi handiti haina zvekuti kana toti sakaitengamana nepo ifuture but haisiriyo inotsigira kuti indoenge ndichida kuti iendese kuno kuti inotova nohumwe urongwa hwawaona handiti ava vari kutaura yavo yokuti inini izvi zvese ndazviona but toda pfuma wapanzwisisa iyo zokuro kuti iyi akaenda nomukadzi munotizotaurana nomukadzi wako but haisiriyo futi yaunopfekera kuna ambuya kuti mwana wenyu akaenda nemari iye yatowirwe yatsikwa nenzou ambuya vanokumagira zvakanaka ambuya mirai tikubatsirei imimi kana mwana wenyu akasagara zvakanaka kana akagara sei handiti kana imamupindire nyaya dzekumba kwawo chakachenjera semunhu auya neshoko rekuti toda pfuma handiti hamutaure nemagariro avo mhinduro chete ndeyekuti inini zvekumba kwawo handizvizive ina ndineichi nazvo chandangotumwa nababa chete nyaya yepfuma zvizoka mukadzi akupura kuti nemurume wangu tiri kuenda kana pane problem lazamai mwana kana adzingiwa anouya no asati akutaurirai kuti hatisi kugaataura kana asidagara zvakanaka nemurume wake achaya kunomhangara kuti ndiri kushungurudzwa kana asogara zvakanaka nhasi situkutuma nyaya yekupfuma yekuti ndouya maya naye muno kuti ndikuda pfuma yangu hamuna kumboisa kuti ndikuda pfuma yangu mana kushungurudziwa asi mana nyaya yekupfuma nhasi uyu tikumuudza kuti atezvana ndambuya yako vakuda pfuma yani kuda pfuma yavo zvokunetsana kwavo kana zvitaseka isa asati akuzviziva zvinokuti hazvimo pamusoro ichangamiri namai izvo zvipo papa tikada kuti tikutaurirei zvavari kunetsana munozvipupura here hongu kwete tati munozvipupura here munozvipupura here kana ndichirwara handisi kupiwa chikafu ndonzi munhu ari kurwara haana apetaitokudya murume anenge asiko abuya amai regatiite so basa komukadzi uyu kwaanenge achita azimbowa chikafu ari kugara kupi kwamai nababa chikafu uri kuendesai imi mwana ngaadzoke murume wake kana achishungurudzwa achazozinza kuti iye achazokupuka kuita zvakati mudzosei munopara mhosva ndewe chingani mwana uri kwamurame ndefirstborn upare kana achizoya kuzosiiwa kuti akuriwa andirika achaya kusiiwa zvichibva kupi vanotosungira andirika zvichibva kumboziwo panenge vachitosungirawo saka ngaadzoke kupi uko iye kana ano zvaakusaka nazvo zvokuti akushungurudzwa mukati memusha iwoyo achaya kudarika kuchangamiri ndibvunzirewo murumeni ndikushungurudzika inani pachikafu chokudya mambokugadzirisa mapazwa asi pfuma yenyu iri kuuya ichauya azviza kuti pfuma iri kuuya munoya musi wa 14 iwewe anditika musi wa 14 pauri kuuya kana pfuma iyo iripo unogona kutogoya naye pfuma iri kunaka kutopiwa papiri pamambo ava vachigamuchidzwa anditika obva wachenda papi nokuti pfuma kufirwa kurambana kuita sei pfuma inongobhadhwa ina kunatezva saka panyaya yako yepfuma iwewe kana imi mati munogara padhorobha pakaranda iwe unogara padhorobha futi pakaranda right mese ngatiti ipfuma iri kuda kubviswa muri kunoibvisira kupi mushopu here mamunogara kana kuti mune kumusha kwana baba womwana ndokupi kudoti tobhadhibaba wakakubrawai uwange ngatiti izvo zvinhasi munoyakura kubvisa pfuma zvoiri kuenda ku ikoko vakanditi unofona
Iwewe mukomana tiri kutaurira kuti pane zvinhu zvakafanana nemombe. Haungatakure mombe kuvanai izodzoka futi kupi kumusha handiti. Mombe yawo masungiro, mbudzi dzawo 4, jira ndadzo zejira minota zimangani. Iro rinotakurika nemari muhomwe unoisa gumbezi unogona kutakura, but tisingati isusu kana dai zvinhu ngatiti zvawanika mangwana. Iwe toti wazviwana mangwana zvinhu izvi handiti. Unonogugudza kwacho kukachengetwa mwana ndovanoziva mukwasha wawo kuti anozvitambirira kupi ndizvo ka unogona kuzviendesa mubvisi. Toda kuti zvakareruka munhu still unozodzoka kutaura kuti mambo zvinhu zvendakapiwa musi wa 14 yasati aita sei asati akwana. Kana wasvika musi wa 14 asati akwana still dare ndori rumaoko uyo ari mumaoko medare tikuitira kuti karanda uko kure kuti mbudzi dziuye kuno. Kanzwana ka dzinenge dzada magwaro yokuti noti dzakaya kuno dzichizobva pano dzauda rimwe gwaro futi rokuti dzifambe rimwe distance kuchinja diagram handiti dzinonzi dzikuenda kwamambo kandeya noti wakomana muroduma vachienda kuona tumbudzi tunongoti tautawanzi mbudzi dziri kubiwa zvakaipa vanosunga. Saka kana dzakuzoti dziri kuenda dzinongoti dzichibva padestination dziri kuenda padestination tobva tapedza kuita kuti tisakuzosungisa vamwe vanhu ndizvo ka wanzwa mukomana. Saka handizive verengai dare tinzwa kuti pfuma yavari kuda yakamira sei. Vari kuda mukono wemasungiro. Jira wakwati 18 meters plus $60. Mbeze twin $115. Mbudzi ina dzosungira rusaka 1000. Nemari yawakashandisa 78. Okay. Right. Izvozvo tinozozvinzwa kuti zvinoenderana here kana kuti hazvienderane musi wa 14 mambo varipo manzwa ka dare razvinzwa asi anogona kuti hazvisi kuita hazviite isi zvese zvemachira tanyora asi mambo ndovanozoti machira anoenda mamitazi yakati mari marusambo runoda mari yakati zvichi handiti chazongoita ndechekuti mukwasha azvinzwa kuti panoda mbudzi idzi kana anadzo haizi nyaya kana mombe anayo harisi dambudziko. Tanzwana imimi musakire nyaya dzisiri dzenyu dzevana handiti ka imwe mari yedzedziwa apa imari yekudare kwatikamboenda vakarambobvisa kundidzorera mari yedare vamaibatira ipapo kwatikatongwa kwativakatingovainyoreka imari ipi yamutauro uyatanga kwamukadzi wake imi mukazeiwanira aiwa $28 ekawedzereka 78. Alright. 1000. Aiwa maita zvakanaka moya musi wa 14 handiti mari yenyu yese mushanowana mari yenyu yese muneiwana musi wa 14 chanamire vapo hanzi mari yakashanda imari 78. Asi gaitidzidzisiwo nevamwe ana mai nyaya zhinji dzatonditonga muno vabereki muri kupaza dzimba dzevana venyu hamuna nguva yokuti kana mwana akauya achikunyeperai muite tsvagurudzo dzenyu. Mwana kana maona achidava achiva achikutaurirai panenge zvatiri kunzwa muno muudze kuti enda umhangare pachako azvireve kuti kutaura kwamuri kuita pfuma ndokufikisa mukuwasha. Apa tiri kuona mukuwasha haana kana chimwe chete chaari kuitana nomudzimai wake. Zviri kutoitika zvokuti uyu andotori mwana wenyu uyo mwana uyo ndokumusha kuvabereki uyu. Mukaona zvinhu zvinenge zvakuitika toraiwo mukuwasha wenyu momunzwawo nokuti vana venyu iyo ifirst born yakaroorewa nouyu otherwise mutumbi chete mwana womudiki futi ndevenyu munoruka ukama hwokuti imba inake tinodzorera rudo zvaitika mai vane shanje manje avo mukomana adana nevasikana pagrowth point ava vachiona